fungai pamusoro pake. Kana muchifunga pamusoro pake, it means kuti moyo yenyu inofanana na iyewo munonge munenge muchifunga kufananawo kwenyu naye kuti munofana kufanana. Saka zvazvinoreva ndezvekuti padaily life yedu tichitori panyika panapa, kana tikanzi tikatora mashoko aya, kana chida kuanzwisisa nekuaisa into practical, iwaya, let me read it again. Hanzi ivai nemoyo uyo wakanga uri muna Kristu Jesuwo. Kana tikada kutora mashoko aya tichiafungisisa nekuaapply padaily life yedu, ndezvekuti kana ndikaverenga shoko irori, fine, ndanzwa kuti shoko rati kudii. Kutaura kwandinenge ndaverenga ku instruction iyoyo iri kundiudza zvandinofana kuita. Saka zvandinofana kuita kana ndaverenga izvi ndezvekuti kudii, ndezvekuti pandiri panapa ndakufanira kuzvimisikidza nekufunga mundangariro dzangu. Ndofanira kuzvimisikidza mundangariro dzangu nekufunga pamusoro paKristu. Ndozvitora inini, kana ndazvinzwisisa ndozvitora sekuti ini ndini iye, right? Pandinomuka makuseni each and every day, handizive kwandiri kuenda zvandichasangana nazvo, but chandinofana kutanga kuzviudza ndechekuti wherever I am going, whatever that I am going to say, whoever I am going to meet, the way yandicharesponda ku every situation yandichasangana nayo inofana kufanana nezvanga zviri Kristu Jesu, kuti dai anga ari Kristu Jesu anga achiresponda sei. And izvozvo zvinofana kuti iwewewo futi kana uchiti unotenda kwaari, unofana kubva waresponda exactly the same way. Ndo kunonzi kufunga pamusoro paJesu Kristu, ndo kunonzi kuva nemoyo wakanga uri maari iye ikoko, kuti exactly the way yaanoresponda, kana yaanotaura, kana yaanoita zvinhu zvaanenge achiita, the same way iyoyo ndo yaunofana kuti ininiwo ndikasangana nesituation yandiri kusangana nayo panapa ndichava Kristu kusituation iyoyo. Hazvina basa kuti yakanaka sei kana kuti situation yacho yakaipa sei, iri harmful zvakaita sei, but I will be Christ to that situation, which means I will respond nerespondi yaingopiwa naJesu ayanga ari kusangana nesituation iyoyo. Ndo zviri kunzi saka imiwo ivai nemoyo iwoyo wanga uri muna Kristu Jesu. Why ari kutaura achidaro Paul? Because handiti kunonzi kuberekwa kutsva here, kuberekwa naye Kristu, kurati ndiye baba vangu. Saka mwana anodzidza kuna baba vake. Kana baba vasingatuke, mwana haatukewo. Ukaona mwana wababa vasingatuke akutuka, mwana yeye yava rebel, apanduka, baba vanomita disown, anonyadzisa, baba vanonyara pamusoro pake. Asi vari vaKristu Jesu nezuro takadzidza kuti akati, I am not ashamed to call these people my brethren. Handina nyadzi pamusoro pevanhu ava kuti ndivaidze hama. Why? Because vari kuacta the same way yandakaacta nayo exactly. Ndo moyo wanga uri muna Kristu Jesu. Ndo zviri kutaurwa. Ndobva apfuurira mberi achidzidzisa iwewe neni. Tikutodzidza kumaapostoli aka, we are learning from the apostles. Kana tichivere, whenever you read the Bible, you must know that you are learning from the apostles. If you are reading from the book of Philippians, you must know that you are learning from Apostle Paul. You are having a one-on-one with Apostle Paul. And Apostle Paul, being an apostle, he is presenting zvaatumwa nazvo kwauri. And iwewe wasvikirwa nemessage, your duty is to pay attention and listen to Apostle Paul as he is delivering the message of God. Those are zvinofanira kunge zvakaita. Whenever we are reading, we are all learning from the apostles. So kana apostle vapedza kutaura, the next thing kuti ndinofana kutora izvi zvandadzidziswa naapostol into action. Ndakufana kuita implement zvandadzidza izvozvo. And then zvikadaro paita vashumiri nehama dzaMwari dzakanaka. Ndo zvazvinoreva. Saka he went on to say pa verse 6 ya Philippians chapter 2 panapa. I am reading this scripture ndichida
kuti zviite link kana kuti tiwane understanding yemashoko ari pana Hebrews chapter 3 paverse 1. Ndo patiunza kwese kunoku, uye kwese kunoku tiri kuya tichida kuita sei? Tiri kutsvaga kunzwa nekunzwisisa kuda kwaMwari, kudzidzisa kwaMwari kuti Mwari vari kuti kudii, because patinongoteerera message iyi tiri kuteerera message iri kudhilivhwa kwatiri ichibva kuna Mwari nevakatumwa nayo. Ndokubva aipfuurira mberi paverse 6 achiti hanzi iye kunyangwe akanga akafanana naMwari. Inzwai the difference between Jesus Christ and the rest of the angels kana whosoever participated even in the Old Testament. The difference between those people and Jesus Christ is iri panapa pakuti uyu ari kunzi anga akafanana naMwari, anga akafanana naMwari. Izvozvo zvatomusiyanisa nevamwe vanhu vese. Hakuna akambopiwa description yakadai so mumagwaro kunzi anga akafanana naMwari, hakuna. Asi uyu ari kuparidzwa achiudzwa inini naApostle Paul kunzi ndifunge pamusoro pake uyu murume uyu anga aine moyo wakadai, anga akafanana naMwari. Right. Zvikanzi iye kunyangwe anga akafanana naMwari, haana kuti kuenzana naMwari ndechinhu chinofanira kubatisiswa. Verse 6. Kunyangwe anga akafanana naMwari, Jesu Kristu haana kuzvikudza, haana kuzvirova dundundu, haana kuva boastful because akafanana naMwari. Haana achiziva kuti Mwari ndiye creator wezvinhu zvese kudenga nepanyika. Even though akaziva izvozvo, but hazvina kumuita kuti azvikudze, akaramba akazvininipisa. Ndo zvimwe zvezvinhu zviri kunzi izvozvo kana tafunga pamusoro pemurume uyu anonzi Jesu. Tinofana kupfeka moyo wakafanana naiye. Saka if it is true that we are the followers of Christ, then Torah scripture iyi uti scripture versus your way of life. Scripture versus your way of life. Are you anywhere close kuti unzi wakafanana naye? Kana zvakadaro, and then continue muna Kristu saizvozvo. Kunyangwe anga akafanana naMwari, haana kuti kuenzana naMwari chinhu. Zvakureva nyaya yekuzvininipisa, humbleness yanga iri maari. Ndo zvinoratidza kuti munhu anonamata. Haana kumbobvira akati kana newewo paakatukwa. Haana kuretaliata, not even once. Haana kumbobvira akaita retaliate pane zvese zvaakasangana nazvo. Moyo iwoyo wanga uri muna Kristu tinozouona uri muna Stephen. Ukanoverenga the book of Acts, zvinoratidza kuti Stephen anga akatenda Kristu uyo ari kuparidzwa naPaul. Paul achinzi ivai nemoyo wanga uri maari. Paul na Stephen vanga vakafanana naye nekuti naPaul akarohwauka, but haana kudzosera kunyange kamwe chete. Akatukwa, akaatakwa, but he did not retaliate. Haana kumbobvira akarevenge. Stephen ndo zvaakaita. Saka iwewe neni, moyo uyu tinoqualifya here pakunzi tiri vana vaMwari kana tiverenga kuverenga uku? Do we qualify to be called the children of God? Do we qualify to be called the sons of God? Are we really the children of God? John chapter 15 from verse 14, we read it yesterday. Jesus achite, I no longer have to call you Severanda, but from now going onwards, mava hama dzangu. Why? Because maitiro avo nemaitiro ake
zvanga zvafanana zvichifambidzana kudai. Saka because of that Jesu akati no, imimi zvazvaimbova kudhara hazvisiri izvo zviripo. From now going onwards, you are my brothers, you are my relatives, we are now brothers. Why? Because maitiro edu afanana, mararamiro edu afanana. Hazvina basa kuti idei kana kuti inight, day and night. One does not change his way of life. Kutenda hakuchinje, kunoramba kuri muna Kristu. Saka isusu kana tadzidza tichidaro, tiri vana vaMwari here hama dzangu? Mukana uyu tiri kuupiwa naMwari, maybe kuti tiite corrections wherever we have to do corrections, so that we become the true children of God. We become the true sons and daughters of God. Kubva pamaitiro, kubva pamabasa. Message tapiwa. Apostle Paul vari kutidzidzisa. He is teaching you, he is teaching me. And then after the presentation, yezvatinenge tadzidza pakuverenga, it's up to you kuti how you are going to take it. But iye aita basa rake, apresenta zvaakanzi naMwari go and deliver, and asvitsa kwazvinofanira kuendeswa. Because munhu wese atumwa panotori nefinal destination inofanira kuenda munhu atumwa kwaanofanira kunoita deliver whatever zvaatumwa nazvo. Saka the final destination yezvakatumwa naMwari nevaapostora tisu, iwewe neni, you and me. Saka kana apostle Paul vati adressa kudai so, then delivery yaitwa. Apostle Paul is clean. Zvasarira iwewe neni. Zvasarira iwewe neni. Instruction tapiwa. Right, verse 7. Ndokubva ati, asi wakazvidurura iye akazviita muranda akafanana navanhu. Yadzoka nyaya iyaiya. Yanzi akazvidurura akazviita muranda akafanana nevanhu. Mashoko iwaya ega ukaateerera nekufamba nawo zvakanaka ari kungotaura kuti saka Jesu anga asiri munhu. Because kana achinzi akazvidurura akazviita muranda akafanana nevanhu, saka anga asiri munhu. Because haunganzi wakafanana nevanhu iwe uri munhu. Zvinoda kuti anga asiri munhu, but akangofanana hake navanhu akazvidurura kuti afanane nevanhu. Saka kana anga asiri munhu, zvinongoreva kuti ndiye anga ari Mwari, but Mwari akazvidurura akazviita munhu. Azviita munhu kudaro, ari kudzidzisa iwewe neni vana vaachazobereka kuti vaitewo seizvi. Akafanana navanhu. Right. Hanzi akati awanikwa nemufananidzo womunhu, akazvininipisa, akateerera kusvika parufu, irwo rufu rwemuchinjikwa. Saka Mwari akamukudza zvikuru. Inzwai, hanzi akati awanikwa nemufananidzo wemunhu. Verse 8, let me read it again. Hanzi akazvininipisa, akateerera kusvika parufu. Akazvininipisa, akateerera. Kuteerera ikoko ndo kwatakadzidza pachapter 2 panga kwakanzi njodzi yekusateerera. Tikanzwa shoko raMwari richitaura kuna Matthew chapter 3 paya patakanoverenga, tanzwa nyaya yekuteerera zvinzi. Saka kuti tiregere kuzosangana nekukukurwa kuya kwaitaurwa paya, tikaona shoko raMwari richitiratidza kuti tinofanira kuita sei kuva sevana vanoteerera. Tikanzwa shoko raMwari richikonfema kuti anofanira kuteererwa wachona ndiye Kristu, richiti uyu ndiye mwanakomana wangu anodikanwa, mumunzwe, mumuteerere. Saka ndo zviri kunzi kumuteerera ikoko ndo kuri kunzi naapostolo Paul panapa, fungai zvakanaka pamusoro pemuapostora nemuprista uyu mukuru ane kupupura kwavo. Kumuteerera ikoko ndo kuri kunzi fungai zvakanaka pamusoro pako. Iwewe neni tifunge zvakanaka izvi, kuda kuti kana iye akateerera, iniwo ndinofanira kuteerera. The reason why he came panapa panyika, one of the reasons yanga iri yekudemonstrata. Saka whenever
the teacher demonstrates nyangwe kuchikoro kuya zvademonstratewa nateacher. There is a reason why ari kupa that demonstration, ndeyekuti isusu tigoita exactly the same way yemaitiro aitwa nateacher pane zvavatidemonstratera vachiita. Saka apa Jesu akademonstrata kwatiri kuti isu tinofanira kuita sei, tinofanira kuzoteerera. Kuteerera ikoko tinogara nekurarama nako kusvikira palast breath, kusvikira parufu irwo rufu rwemuchinjikwa, kusvikira tichiponeswa, tichimutswa pamwe chete naKristu. Ndo kunotipinza muupenyu husingaperi, ndo kunotiramisa naKristu nekusingaperi. Kana tikasadaro, hama dzangu, Jesu haana kuvanza akati havazi vose vanoti Ishe Ishe. Matthew chapter 7 verse 21. Not everyone who says Lord, Lord to me shall enter the kingdom of heaven, the kingdom of God. Saka, if we don't practice these things, we are part of those who just call him Lord for nothing. But upenyu matiri musina. Because kunonzi kunamata Mwari, action yekurarama kwako maringe nezviri kurayirwa naMwari. That's being a true worshipper of God who worships him in truth and in spirit. Zviri mukuita kuda kwake nekumuteerera nekumunzwa day in day out. Ndokunamata Mwari ikoko. Ndokunamata Mwari ikoko, right? Saka ndokubva tadzoka panapa tikanzwa achiti iye pavhesi 2 zvikanzi wakanga akatendeka kuna iye akamugadza saMozisi. Hanzi anga akatendeka kuna iye akamugadza saMozisi. Nyaya dzaMwari idzi nyaya dzaMwari dzinoda kuteerera nemwoyo uchinzwa kuti Mwari vari kuti kudii. Anga akatendeka. Ndo zviri kutaura na chapter 3 verse 2. Hanzi ari kutaurwa pamusoro pake pavhesi 1. Vhesi 2 iri kukondinya ichimudescribe pamusoro pake. Saka ari kudescribewa pavhesi 1 uyu ndiye mumwe chete ari kupfuurirwa mberi naye achitsanangurwa pavhesi 2. Kurati ndi Jesu Kristu ari kutaurwa nezvake uyu. Iye Jesu ari kunzi anga akatendeka kuna iye akamugadza saMozisiwo muimba yake yose. Nokuti uyu wakanzi akafanira kukudzwa. Anga akatendeka kuna iye akamugadza saMozisi muimba yake yose. Ari kuti kudii kana achitaura mashoko aya? Pavhesi 2. Brother Linon, maybe you have something to say. Nimbokupayo mukana. Brother Lennon. Yeah, mangu. Zvakanaka kakuti chingwa ichi tichinje pamwe chete. Ichokwadi amai. Aiwa ishoko ndioro. Tikuteerera zvedu. Mweya uchitibatsira. Tichitofambiswa naShe, so shoko raMwari richibudiswa pachena. Ipapa kupamama kuzotaura muchiti saMozisi pari kunzi anga akatendeka nekuti paMozisi akanga akamira semurevereri kana kuti a mediator of the old covenant. Yes. Moses ari a mediator of the old covenant nekuti ndiye aimira pakati paMwari nevanhu, kunyangwe ainge aine vanhu vaishanda navo vana Aaron nanachi, asi iye Yes. ndiye akanga akaitwa wepasungano iyoyo yekare.
the old covenant. Anozotaura pana Deuteronomy chapter number 18. Achiudza vana vaIsraeri. Munogona vandivhurira ipapo. Deuteronomy chapter number 18. Deuteronomy 18. Deuteronomy 18, yeah. Yes. From verse number 15, if I'm not mistaken. Yes. Oh. Ndikuona ndakatombopa maka. Jehovha Mwari wako achakumutsira muprofita anobva pakati pako pahama dzako akafanana neni unofanira kumuteerera. So you see, Moses is speaking to the children of Israel who try to tell us so that ndikuona pane dzimwe hama dzanosimbotaura nadzo. So Moses that's correct. Andambozvinotisa handisanda kugona TikTok stereka kana zvakadaro itai kuti munhu wese anzwe. Okay. So Moses parutaura izvi kuvana vaIsrael, when he's speaking this to the children of Israel, ari kuratidza kuti iye akaitwa mushumiri wesungano iyi yekare, asi achimiririra sungano ichazouya, nekuti Moses pakutotaura, Moses atori muprofita. Moses was a prophet. Pakutaura kwaaita aitotaura as a prophet, understanding that God will raise another one who is like me, kuti Mwari wenyu achakumutsirai mumwe muprofita akafanana neni. So it means that Moses is telling the children of Israel that God will raise another prophet, for I am only a prophet in a shadow. Moses was a prophet in a covenant which was a shadow. But he is telling the children of Israel that God will raise another prophet. Yes. Akafanana neni. So if you look at Moses, how Moses and Christ, because obviously the prophet waitaurwa na Moses, the prophet which Moses was talking about is no other than Christ. Yes. It is Christ. Yes. Ndi Jesu pachake. So God will raise another prophet like me, like Moses. What is about Moses? What is special about Moses that we know? We know that Moses lived in Egypt. Tinoona kuti Moses akararama muEjipita. Moses lived in Egypt when he was born, and he was born in Egypt. And we must look at Christ. When Christ was born, Joseph anotoudzwa kuti tora mwana namai vake muende kuEjipita. Yes. Amen. Yes. Joseph is instructed by the angel of God to take Mary and the child and take them to Egypt. So Moses akararama muEgypt. Neuyu muprofita akafanana na Moses ari kumuswa na Mwari. Yes. He is also living in Egypt. And if you look at Moses when he was born, Pharaoh instructed the Egyptians to kill all the male children. Kuti vanakomana vese vadiki vane, I think vane 2 years. Yes. Vanzi vaifana kuurayiwa pakazvarwa Moses. Yes. All the male children were supposed to be killed. And that same event happened when Jesus was born. Jesu pakazvarwa, Herod the king, when he heard that there is a king who is born in Bethlehem, Yes. he ordered also that all male children who are under 2 years must be killed. Just like what Moses did, just like what Pharaoh did to Moses. And this is also happening again during the days of Christ. And
there is something unique with Moses when we compare him to Christ. Moses is the one who made the covenant with the children of Israel, with God and the children of Israel. When he read the book to the children of Israel, paakaverenga mashoko kuvana vaIsraeri. When he read the book to the children of Israel, and they agreed to do whatever the Lord had said, zvese zvakanga zvataurwa naMwari, the children of Israel agreed to do all the things that was spoken by God. Then Moses took the blood and took hyssop, and he sprinkled the blood on the book, and he sprinkled the blood on people. Akamwaya ropa pamusoro pevanhu nepamusoro pebhuku. That was a covenant that was done by God and the children of Israel. If you read in the book of Exodus, that was a covenant that was done by God, Yes. and children of Israel. When Moses took the blood and sprinkled it on top of the people and on top of the book. That is also what happened on the day of Passover, when Jesus was gathered with his disciples. In Matthew chapter number 26. Because they every time when God had to make a covenant with the people, there must be blood. Blood is a sign of covenant. There was no sign, there was no covenant that was done by God without blood. All the covenants that we see, the first covenant and the last covenant, the old covenant and the new covenant, there is blood. But the difference is now the blood that was used in the old covenant was the blood of animals. But in the new covenant, it is the blood of Christ. And the blood of Christ, we must understand that when we talk about the blood of Christ, it's not the blood that we see in substance that we can, it's not that substance that we see. Because we must know that, Brother Tafazwa, when a child is born, when we want to see that a child belongs to you, Yes. we do a DNA. Yes. DNA test. When we want to know that this child belongs to you, we do a paternity test. Yes. To determine that if this child is yours or not. So we take your blood. That is where we see if the child is yours. But now, so everyone in this world, we know that your blood belongs to somebody. Your blood belongs to your father and to his father, in all generations. It's one but blood. When it comes to Christ, if we take Christ, the blood of Christ, and take the blood of anyone in this world, we cannot find the blood of Christ in any person, because the blood of Christ came from his Father, who is God. Yes. Yes. Because there is something that is deep there. The blood deep. of Christ came from God. So what type of blood does God have? Because in John 4, Jesus tells us that God is spirit. Spirit. So if God is spirit, so it means his blood is also spirit. Spirit. Yeah. His blood is spirit. And when we want to know the blood of God, we cannot find anything else rather than spirit. That is the spirit